Yes, Father. This is the voice of Mr. Kawere. Epiga mkoma Janji, mkoma Igwe, mkoma midfielder, mkoma Baso. Exclusive from Team Shasha Records. Wena FM Johannesburg pa Mzanzi, usazo tizanzi. Watendiwe nema wanotiyengera, zive kuti Mwari wedu wakatarira. Watendiwe nema wanotiyengera, zive kuti Mwari wedu wakatarira. Ichakwana nguwa ya muchazidemba, nekuda kwemabasa amakabata. Ichakwana nguwa ya muchazidemba, nekuda kwemabasa amakabata. Apachina kupiwa kamosa, kune vari kunamata zvechokwadi. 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 Mutendi shinga, usadzoke shure, ziva zvinhu zvako zvekunamata. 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 Apachina kupiwa kamosa, kune vari kunamata zvechokwadi. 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 Watendiwe nema wanotiyengera, zive kuti Mwari wedu wakatarira. Watendiwe nema wanotiyengera, zive kuti Mwari wedu wakatarira. Ichakwana nguwa ya muchazidemba, nekuda kwemabasa amakabata. Ichakwana nguwa ya muchazidemba, nekuda kwemabasa amakabata. Apachina kupiwa kamosa, kune vari kunamata zvechokwadi. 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 Exclusive from Team Shasha Records.